Masquerade say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zinc Confessions and Deep Secrets. Kana kari tanga kokuya panini channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasmure Zimbabwe tsakugira nyari kupisa nyari kunetsa Tingeza yajamuka wana wachada wana wajamuka Mure Zimbabwe pari protest iri kurongwa vanhu vari kuti aiwa ngatibatanei tipinde mastreets nomacha Mure Zimbabwe zvinoumira mushe. Pani audio takuigirai one of my supporters the opposition and anti Mnangagwa achitaura iye achiti aiwa zvakwana, people should unite wopinda mastreets zvinzi hapana vanhu vanosungwa vari 1000 hanzi hazviite Mure Zimbabwe. Tisingazivi kuti zvakamira sei nokuti takanzwa ana nyoka yemabhunu vachitaura ivo vachiti aiwa kupinda kwamuhlanga mujeri aiwa pachaonekwa pachiratidzirwa Mure Zimbabwe. Tisingazivi kuti sei nyaya iyi pane protest iri kurongwa chinzi aiwa mwedzi uno mwedzi weshanduko hanzi 31 March chinenge chakachaya chinenge chakakhala Mure Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoona sei nyaya iyi pari kunzi pane about 2 million vanhu vada kumobilizwa neteam Geza. And now they're waiting for the signal. Tisingazivi kuti chichabuda rini zvinhu izvozvo. Tikade wesitanga waitwa mundwisai audio yatakuigirai muhamadziro zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Comrades and friends, how are you? Chinhu chatinoda kuavoida parevolution yatiri kufamba nayo, chinhu cha2017 mabudiro achakaita ekuti we ended up having people having a much bigger sense of entitlement over ordinary citizens. Zvaita kuti vanhu vashoma vaenjoy zvavari kuita izvizvi, ruzhinji ruchisafa. 2017 chinhu chakasundwa, but kuna vanhu vakazomhanya kunge vaenda pamberi stere kunge ndo vavene vechinhu. Ivavo ndo vari benefit wekuti nyange akanzi aita kenza anokwanisa kuenda kunana Dubai kunana India achinorapwa. Ndo vanhu vari kumora vachiuraya Zimbabwe ivavo. So we need to avoid a situation whereby we personalize the revolution. Handi murunzwa. Chinhu ichi vakomana ndecheZimbabwe yese. Ende chatiri kuda, we are not fighting for this kuti vanhu tirewardwe individually. Kuti ningi wautonzwa ningi because vanhu vakaenda kuhondo yakasunungura Zimbabwe 45 years ago. Havana kuenda achiti ndoda unopuwa chigaro chakati. Vakaenda vachiti we want a better Zimbabwe whereby everyone is free for all, not for few individuals. Saka tikatanga kuti ningi ndiye anope dai vageza chachiri chinhu chavo, vangadai vakatouya mangwana kutotaura kuti signal ndiri kupai next week taakutodai. But why is he not doing that? Chinhu ndecheZimbabwe. Tiri kufamba as a country. Vanhu vekumachi east vandranzwa kunzi vari kuenda usiku kuna Mundarageza vofona kuti tiri pamwe chete masikati woita 2030. Kuti mutiri pamwe chete musazotikanganwa. Zvigaro munext government zviri kupiwa on merit, on competence. You don't need to make a phone call kuti musandikanganwa musandirase tiri pamwe chete. No, that is wrong. Saka muri kuti pamakambowana zvamakawana zvehuminista hwamuinaho izvizvi, mamafonerani because vazhinji vacho ndi mune mafake degrees ka. So we don't want a situation yekuti tinocreata futi chinhu chekuti chinhu vene vacho chabuda ndivana nhingi. We are going to have people who are going to sit down and say, okay, kana kuri kusport anonzwisisa zvesport, ane the needed exposure and the know-how to run the Ministry of Sport ndiani. Toenda kufinance totarisa kuti alright mutuli wakavhiringa zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Tiri kuda munhu anogona. Takamboita maminister before, takaita Biti, tikaita Chinamasa, and you see. Totarisa tonzvera. Tichibva ipapo popanza kuti saka poiswa ana anonosimudza Ministry of Finance zvinhu zvifambe zvakanaka munyika kumari uko. Toenda futi kuma-war veterans. Welfare yema-war veterans yakamira sei? What needs to be done ku department rema-war veterans? Ari kuda dzimba here? Mari yavari kupiwa ishoma here? Vana ma-medical aid here? Toita sei kuti ma-war veteran anongobuditsa kadhi rake orapwa pachipatara? Procedure dzese mahara.
uko anenge ari minister of finance uku akutogadzirisa kuti mari idzodzodzo dzichange dzichirapwa maovheti nemaharahwa dzichabva kupi in regard to maminerals atiinawo. Minister iyeye ogara pasi oona futi kuti vanhu vari kudzvinywa pahuro as far as taxes are concerned. Ngazvirerukewo vanhu vasununguke vachirarama munyika dza. Ndo zvatiri kuda izvi. We don't want munhu wekuti anochaya phone call. Uchangoudzwa uri kwauri ikoko kuti iwewe tiri kuda kuisa pakati, uchida unoda usingada haudi. Tichigadzira chinhu chekuti tiende kuma-elections, nyika yambosimuka yambofamba. Hapana munhu ari kumanikidzwa kunzi ida chinhu che-2030. Usingada haudi. Vamwe right now we are in exile, we are in South Africa. We are not living my lavish lifestyles. Avari kutomborarama. Avatori nani vakatofunga kuti taumbotiza timbobuda tozodzoka musi wa31 March date ratiri kudzoka kuti chipinda mustreet. Vatori nani because vatombori nepekutombobata vanhu vakatobastereki. Vane zvikafu zvavanokwanisa kutombozvitengera vachizvibhadharira marendi vari ikoko. Dzimba wanadzo toziya dzavakatenga vari South Africa and Dubai. Vanombogara ikoko. Votaura kuti zviri kuitwa naMnangagwa isusu hedu hatichadi. Vomirira 31 March vouya topinda mustreet tofambisa chinhu. Anoenda kumba oenda kumba, anopinda pachigaro munyowani opinda ofambisa basa. But they are not willing to do that because they want to have a taste of both worlds. And it's not really about the interests of the people. Vaifanira kuzivudza kuti zvatakavhoterwa nevanhu opinda muzvigaro, vanhu vari kumboda chii? Vari kuda 2030 here kana havasi kuda 2030? Munhu otongoregedza wega kuti slogan ye2030, this is unconstitutional, vanhu vakandituma havasi kuda chinhu ichi. Ukaona kuti zvaakunetsa kuti inhau ndaakusiya. Tozosangana pamberi apo taane mwoyo umwe chete panext government taakuita zvinhu chaizvo zvekuti nyika ifambe zvakanaka. Muri kunditaurira kuti mukadaro muri 10 muri 15 munoitwa sei? Nani mune nhamba yakakura kudaro. Zvakaita seprovince yeManicaland toita 23 ma-MPs anotaura kuti chinhu che-2030 hatisi kuda. Munoiswa mujeri muri 23 here. Munobayiwa nepfuti muri 23 kawana. Inyaya yevanhu vane mweya woutengesi inoita kuti pakaita one anoti handisi kuda 2030 munomuexposa munhu iyeye obva atanga kupesekitwa oiswa mujeri kana kuurayiwa. But if people speak with one voice, zvinongotaura bhaibheri zviyazvo. Acts chapter 2. Pavakanga vane mwoyo umwe chete nemufungo mumwe chete nepfungwa imwe chete. And the Spirit of the Lord came upon them, and they were filled with the Holy Spirit, and they started to speak in tongues. So, atina miracle kana blessing yatinofa takabata as a nation if we are not united. That is why ndichiti Nelson Chamisa tiri kumuda, Job Sikala tiri kumuda, Tendai Biti tiri kumuda, because one party haifi yakasimudza nyika, because Zimbabwe ina vanhu vakawanda vane muono yakasiyana. Saka tinotorawo vamwe uku, totorawo vamwe uku, totorawo vamwe uku. Handizvi izvi zvite tichiwestirwa time nana Mabel chinomona vachinepera kuti we're advocating for women's rights. Yet we've got brilliant people vakafanana na Margaret Dongo. We've got brilliant people vakafanana na Fadzai Mahere. Vanoendesa nyika kumberi. Ngavapiwe mabasa vanhu ivavo. Vafambise ndima vanhu vasingadi corruption. So chinhu ichi hachisi chekunyengererana ichi. Seunge ndechenzara chekuti nhingi ndiye yakakosha. Chinhu chauraya Zimbabwe macomrades anosvoda kunyepera. Inyaya yekuti tinoramba tichiita recycle dead wood. Vanana mai muchinguri have been in government since 1980. Chaita chine musoro chi. Izvi zvikuwati mirai na councillor. Mupinde election vanodyiwa cover to cover. Mastori zawo nokuchigwa kuti pakabiwa land pakati. Pakaitwa huri pakati. Pakaitwa vanhu vakadaro ngavazorore mu next government hatisi kuda kuona zvinhu zvakadaro. We want vibrant people. Vanhu vanotya war. Ukuti hana yake inorova kuti zvozodii. Munhu wekuti achitonga anofunga kuti no. Generations to come. What will they remember me for? Vanhu vane muono wana Thomas Sankara. Vanhu vane muono wana Julius Nyerere. Vanhu vane muono wana Mudhara Chitepo nana Comrade Tongogara. Those are the type of people that we want in the next government. Kwete kuti chinhu tinoti nhasi chinhu ichi ndechamaokomo ndo ma stakeholders, chinhu ichi ndechenyoka yemabhunu, chinhu ichi
effort yamuri kuisa muchitotaurawo muri paground muchichakati hatisi kuda ndo effort yatiri kuisawo tichiconchentiza vanhu musocial media tichionesana vanhu vengatifambei takadai not kuti chinhu ndechedu vageza chivangakwanisi kutobudisa signal vari one because chinhu ndechevanhu saka taramba munhu anozoti mangwana chinhu chabuda uzotanga waisira vanhu magokora vamwe vanhu and you see tiri kuda kuti munhu wese aenjoy muzimbabwe yatiri kutirai kugadzira. That's why tiri kuti musi wa31 March munhu wese buda upinde mustreet. Chinhu chedu chichazonge chiri guided so that hatina vanhu vanokuwadzwa, vanhu vanorasikirwa neupenyu hwavo. Tiri kuda chinhu chiri organized chekuti munhu wese achauya achanga ari protected.